murume uyo akanzi ndokumbira kufana ngurani yangu ndakadzingwa kudharweni muna September ndine pamudiri pane 4 months ndisina chikafu ndichipuwa $10 yebhari of which $10 ndinda tombomukweretesa kuti awidzi makandifoka ndemurume wakugara naye nomukoma wacho novaningina vacho vamwe tu ndovakatotipindura mukebhini tikatorara vakasvika vakatotibvisa vakatondidhodza mumba tikatorara ndikati ndoipi kutambira zvanzi pamwe mune manetsana zvamanetsana handizvizivi ndinofunga ndikapfika shoti kubva 1:20 ndikadhonzwa panze ndikarohwa mazina yangu yaritosheka tu izvozvo. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Pana pakushanda chi? Katika mbiridzirani. Pana pasina kubiridzirana. Takutora nchokwadi. Pana apa ndoti mumwe nemumwe apike kuti ndichataura chi? Kuti mwana tiropafadze mwana tungamire pana zvatiri kuita. Ndatenda hangu. Right. Mapiga gani? Mlecho kwa ile mapiga. Baba mapiga. Mlecho kwa ile. Abashishi yenyewe. Mkazi wangu ndio sitana ngombazo ngomugara ndio mkazi wakapugara leo. Kwa baba yakuti. Baba mungu ndi baba umwelewe. Sei baba mwandaile. Ndakamumanga nechikoro pangwadza takafambiza. Pangwadza takafambidzana tichizorora nokuti tizosvika pakuti mwana ndine business rangu randaita ndichiita business rangu akandinyengedza kuti tinorima kumunda kwacho achiti anozondidzosera mari yangu zvinhu zvaasina kuzokwanisa kuita patakanga tazokohwa takatorima zveshuwa chibage tikakohwa fodya ikakohwewa pakohwewa fodya akazongonipa $400 ndo mari yaakandipa pachibage takakohwa chibage chinosvika kuma10 tons akandipa $180 yekuti ndizototenga preparation pandanda kubvunza mari yangu tisati tatengesa chibage akabva akugara achindituka kumusha kwavo kunonzi kudembera madeswa mai madeswa twakuti tifambe nguva dzedu vamwe vanhu vanoda kuenda kure vamwe vanhu takasangana nditi right tula one word murume wemamangana nyaya yekuti kudii pamusoro yamego ndogona kuiisa pairi ndogona kuti yakudzokera kumashure zvake nyaya iyi mambo takaiita mudare munomu uyu murume uyu akataura point yake mudare munomu yakanzi haina umbu uyu saka akanditi ndani umbu nyaya ndakauya naye mudare murume ndiani umbu iye anoti paakambotonga muno ndifunga nyaya yevamwe vairangarira payakambotongwa muno mudare achitsanangura nyaya yekusiyana kwavakaita nemukadzi handiti ane nyaya yakataura kuti vanhu mudare makanziwa una umbu kana wani umbu wako unozotaura saka yakazonditi ndani umbu hwenyaya yangu sandova ndikufunga kuti iye paakasiyira ngatipe umbu hwenyaya yake ndiye angatotaura umbu wandakambenge ndisina uye mambo nhasi ndani wakadai ngoro wandinavo ini ndinongoni yandikarekodha madzimai angu anditaura naye ndinofanana zvakaitika zvakaitika kuti ndizosiyana navo nevanhu vakandibvisa umbo hwacho naizvese zvikazobuda mufoni ndinaye kungochitaura nemuromo kuti kana vanhu vazotadza kukutendai ndo pavanogona kuzotuma vanhu kunoteerera audio yenyu kana kuti vanogona kugutsikana nezvamangotaura vasataura pamwangani baba takatonga baba vachinetsana nomukadzi wavo patikavandisa ipapo kuti hatina umbo hwakakwana vakataura kuti vakarwiswa baba vausiku vakarohwa nevarume ndovati pane vanhu vakandirova ipapo ndo pane munhu ari kuita kuti muchato wangu nomukadzi wangu kuti tese zvitipesana
tobva tavati havana ndopatikabvumisira ikuru tabva tavaita tovashora saka regai tichinzwa umbohwa zvechokwadi takavamisa tiri suda renyuno. Ndikarekodha madzimai angu vakasvika pakutaura kuti saka ndakati vakomana dzingidzai munhu vanhu vakanditova ndemurume wari kugara naye nomukoma wacho novanin'ina vacho vamwe tu ndovakatotipindura mukebhini tikatorara vakasvika vakatotibvisa vakatondidhodza mumba tikatorara ndikati ndoipikutambira zvanzi pamwe mune manetsana zvamanetsana handizvizivi ndinofunga ndikafika shoti kubva 1:20 ndikadhonzwa panze ndikarohwa mazina yangu yanditosheka tu izvozvo. Alright, mudzimai wenyu chingano? Mudzimai wenyu ndo chingano? Mudzimai wenyu tokutanga unga nayanga ashanda. Ngomazvitora? Ndazotora nwangu. Wangu mumwe? Wangu sina hanotozviziva. Wamutora kupi? Takasangana kusaimona. Pai? Vachiita zvokubika sadza. Alright. Ngomabikiro asati mamanakiro. Alright. Imi muchitora mukadzi uyu? Matonho apa makatora ikuratidza kuti matora mukadzi uyu? Kuti ndatora mukadzi? Ini pandikagara nomukadzi uyu munguva yandikagara naye tichirarama tese hatina kana chatikatadzira vana chatikadii. Manzwa pana bvunza amira Matano. nzwai munzwa ndati watora mukadzi nasa andi noti wedari mundibate pandotaura kuti ngoni kugona kukanganisa kutaura anditi ka ishona anditi munhu watora mukadzi wanaye unofanira kuita sei? Unofanira kuroora. Ndomatana mamu. Beside urati usati warora mari hauna asi munhu waunaye hawo aishandadza kuve atisataura nyaya yemari handiti matanho apa mukatora atisati kutaura nyaya yekuroora kana kuti kudei handiti pamukadzi uyu makazivikanwa nani kurudzi rwokwake kumba kwavo kuna mama vacho vanotondiziva kuglendeo hanzvadzi yacho vanotondiziva vanogara kubedi kumba kwavo vanotondiziva gani kuti indiri munhu wechirume pamwe pacho totosvika tonzi ava ndianko manzwa ndianko handiti olati kandi ndasvika pamusha paina amai mukasvika kunze mwana wenyu ava ndianko motichi mukwasha wenye hanyazondairai tira kupinda pane nyaya handiti ndofanira kuedza kasvabuda imi pamakaenda kuvabereki vavo manzi muri chii? kuenda kwandikaita nekuvabereki vangu kuti tizivana. Muchinzi kuzivana kuchinzi maani? Ndaida kufunda ndaida kuita mukosha wavo. vachangamire vari kubvunza kuti pamakanoratidzwa paikuti apa ndopanama dzamufanaananzwa dzanditovaandango pane chamakadzoo here kuti muzivo chokuratidza kuti ndamurandi ndini pane chamakamboisa ndozvoda kunzwa changamire kuti ndapari kuti ndisangane naambuya vangu ndakabvisa $200 kuti vazive kuti $200 ikubva kwakati. Mimbomirai mimi tikubvunza alright ayo mirai tinganetseke nenyaya handizika ava varatidza kuti murume zvati kumubvunza zvina basa mirai musasunzirai nemusoro mirai iwe murume zvati achikubvunza zvanzi hazvina basa amai vasimudza ruoko amai chipai dare umbowo hwizere tikwanise kupedza nyaya kozi masimudza ruoko panguva yatachitaura akaendesa $200 kumba kwedu ndopana kana sendi kana sendi. Alright, mapuwa mukana nani? Ayo, akupa andimoona takugadzika apa. Andisi, watototarisira maoko ndiavo vari kuseri. Kwa mimi ruoko rwenyu rwapuwa mukana kusimudzwa nani? Saka imimi chitipai zvizere zvakazara pamurume uyu. Tipo tapedza dare izvozvi. Inzwai. Ndati tipei zvizere. Matimi mune zvamukuramba pane zvekutaurwa ndiri. Chimbonzwai mimi handiti chitipai nyaya izere nekuti kwanoda kubvunza handiti tichibvunza nezvenye makuvhara ndimi handiti mimi iwe shama chimbonyarara kana ruoko rwako ndikaroona mudenga ka ndikukudzikira ndikukurova
handiti ndati imimi tipedze zere panhau iyi yemurume wenyu uyu tipedze nyaya. Murume uyu kuti azotozikanwa kumba kwedu ndafunira baba ndichida unwa mushonga kuti inini murume uyu haasi kuda kundidzosera mari yangu, ari kundinyimezera chibage kuti tikamurane zvedu ndigone kuwana pekunotangira. Baba vangu ndobva vati vari kundituma, vakatanga pekutanga mafirst days vakatombotaura naye vakati isusu totogarawo nevana vevamwe vanhu but hativaite maitirawo kuita mwana wangu. Pechi2 pacho ndipo ndakazoti baba zviri nani kuzviuraya nekuti situation yaenda kusangana yaenda kumira zvakanaka, vanhu vari kutambudzika. Ndopapa ndakavhara. Baba vangu akabva vanditumira $10 $20 yekuti ndikwire bhasi. Iye akakwira kuenda kwamukoma wake kunotora mari yekuti ini ndiende. Kumushure monge anga aridza ngoma natsano vake vaitaurawo zvinhu vane mwana vakada kumupa wenhaka mukadzi ofiti ndakazozvinzwa nachete vachiti imi kuzodzokera kwamakaita murume wenyu anga asisa kudeni akasiya ataura pasi rora hana chaakati mama ndosaka ndofunga shoko rangu rekutanga handiziva ndati mama nyasondiudzei nyaya chaiyo iri mudariro handiziva mukona pamataurapo patone nyaya dzakati wandei dane madzibata patone nyaya dzakati wandei handitika asi chaiyo yatiri kufanira kutarisa muno mudare ndeipi? Yemari yekuti imimi makagara naye zvida kubhadhira vabereki venyu hazvina basa mukuda zvemari. Imimi nyaya muri kuda imari yenyu kunawo ayoka zvakudana pachena. Aiwa ndomusoro madudzira noti panzi hanindi makamangana mukuda mari yenyu kunawo ndizvo ndofunga dare riri kundinzwa amatauriro atiri kuita muno mutotonga nyaya yamang'aro handitika ndosaka ndiri kudzoka pakuti amai nyaya chaiyo ndeipi handitika pati nyaya yavo vadaira vakati ndeyemari. Vabereki vomukati varipo orai ndinotenda vabereki vako varipo hapana muri 2 chete ende zvinhu zvenyu makazvitanga muri 2 ende munozvipedza muri 2 sorry totonga nyaya yamataura imamai handiti murume hanzi nyaya yemari zverelationship yenyu hazvina kubuda asi mimi makakweretana iyi nyaya yatakutonga ndeyezvikwereti. Inini ndakagara namadzimai ndairima ngadaizvo inzwa pekuti makagara makazodii amai havana kupataura ipapo tiri kudzoka panhau yanzi imimi kunetsana kwenyu kwazokonzeresa kuti musvike pano inhau yemari. Ngatidzokere ipapo ngatimbotaura ipapo zvokuti takazombogara tikata sei handiti nyaya tiri kudzoka ndeyekuti mari iri kufamba sei tipindura ipapo. Nyaya yemari yomadzimai aya ndikandati chokwadi ndikazozviwana nokuti zvairambika kuti ini ndivazimuzive chokwadi asi nyaya yekuti kunyeperwa pavari kuita nokuti mari yavakavakisa tengesa stendi uko ndaitoshanda nayo nini stendi yavakagara ko vakatotenga ndinavo chadzimwe mhosva dzamakutotaura icho handitika ngatidaiso imimi amai mari yenyu imari kune murume 2200 uri kuinzwa here ndizvozvo orit iwewe wataura nokudii mari iwewe orit haisiriyo imimi makamataura nokudii mari yatikataurira apa ichi 1.2 muna here papo aiwa ndina iri kuya rini apa ndanga ndauya noukongo kuti zvibude pachena zvavakandi inzwai pamuda buritira pachena ndiani isisu ndabvunza imbomirai mimi musamhanye zvenyu isudzika mai hana yenyu ngaive yakadzikama musazoita mudare musazare uno muti kutaura nezvakanaka tiri kumba handiti tiri kumba tiri vana vari kutaura nyaya dzavo handiti mati imimi mari yamuri kunetsana neava imimi mati 1.2 avo vari kutichi aya mbomira zvokuti pakanzi ndikuda nyaya inongonanga direct kuti mari yangu zvokuti pakanzi 1200 iye ndobva yamunomutabva kunotaurirana panze but iye akubhadhira 1200 patakataurirana ndoye akati abva 4000 akubhadhira 1200. Alright zvisinganeti ndofunga imi muri 2 imimba makatanga kugurirana vanhu vese vari muno mango vasipo handiti idzi mari idzi mwakutsvaga manzvingiro ake mwakutsvaga mapindiro ake
handiti alright iwe murume mari yako yazotarisira kuti iwo wakanetsana na uye mari iwe inini mataura kwangu ini mukadzi uyu handina mari yandikatora kana mari yandaishandisa inini yese ndaitongoshanda ndivapa madzimai asi maitikira kuti inini pavakazondokahwidziwa vakatongoita zvoo zvokuti vakatotora murume waro aiwa inzwa zvapedza nyaya ichocho ndati nini chiri kupa kuti munetsane ezvo kuti mudzimai wako zvese tazvinzwa nekuti pekuti mudzimai wako ipapo hatigone kupa pinda handiti ipapo hatipagone nekuti ipapo kunyange mukanetsana izvozvi muchitobuda panze apo makuwirana handiti nekuti meso akaona naukama handiti panonaya mvura painoerera napo makore ese handiti pese painonaya ndoererana ipapo handiti uyu mudzimai wako handiti but patave pekuti mudzimai wako ipapo hatigona kupabata ndi mudzimai wako imamai uyu murume wenyu handiti asi pamuri kunetsana imimi ndopatira kubata tigadzirisa ipapo kune kuenderana muchimbomira aumanye onyaradza mama alright wazvikanganwa zvozvakuitika nowakudaro azvinoita nezvekuti kana vachitaura unofanira kuteera unzwi mashoko avanoandiwanzwa vakuvavhara kuti nyara saka chitonga tidzo alright pana ndatuma ndisvika ndiri wandirambidza saka zvisinei ndakupawo mukana uyu sotsitaseka wakambonyikidzwa handitika ndakukupawo kuti iwe uchipa nyaya yakazara tipedze nyaya yenyu uyu mukadzi uyu akatonditora are you serious iwewe are you serious utori nechokwadi nezvauri kuita shamwari ona zvitakuita panaka iwe une problem iwewe unotambisa vana vaharidzi wazvinzwa iwewe vangani wawadai unonyanya kuziva stereki kupfuura mutemo zvaunotaura murume chinzwa amai mati imari iri kudiwa 2200 wazvinzwa wainzwa unopokana naye here kunzwa kuti yataurwa kuti mari yakati 2200 ndozvinzwa wazvinzwa here zvisimbo kungotaura kuti mazvinzwa kana kuti udzokorora kuzinda ndiri kuzinzwa asi hazvisiri zvanga zvakataurwa aiwa unapuwa nguva yekupindura wanzi wazvinzwa here haunambotipindura wanzi wazvinzwa here taurwa nani wanzi wati kudii wati wanzi wati chi dare ndibatsirewo mani naiwe dare sorry chimwe nguva ndinogona nge ndisina kubvunzana nemi zvakanaka handiti ndikukumbira vanorwara vasomudze maoko kana ndichibvira kurwara panguva ine ndikutaura kupenga kwete zvebp neshuga munorwara here kutenderera jeri vakatwa mapiritsi rinda kwemi baba amira makapesera injection ileje makaitava rini amsari alright takudzoka ndala kupedza nyaya iyi iye hapana nyaya iwewe alright wati wakagara naye ndi wakagara naye une zvawakaita kwakabereka wake hapana ndiri yanga iri contract yamaita ndeyakutaura mari idya shamari mari itaurwa yanga ifanira kunge iri yekuroora uchinzi atizaka ndawakukirema mari idzodzo handiti but iwe wakatamba nemwana womunhu handiti ukamutamba naye mukaita mabhizinesi amakaita zvamakaita handiti handikushora angari wako pane zvimwe zvawatarisira asi wakundikana shamwari wazvinzwa ndati mari yataurwa nemudzimai wainzwa here ndadzoka hanzi mari
2,200. Good. Tuiwana tutoida izvozvo. Adari kwari kumbira shamwari noyarese shamwari. Uda kuenda naro kupi? Dari rangu makumbiri wane murume uyu. Amena taona nemukupi. Uri kumbira kuti chii shamwari? Handikumbira kuti pakutaura ungandikaita mari yanga isasvika iko kuno kuti vano zvimwe zvinhu zvavari kuti zvavanga vanazvo iko kwavari. Alright. Ndokumbira kwacho. Iwo alright. Iwewo makataura pane zvinhu zvavainazvo zvikadii mukasvika papi? 1.2 zvivati 1,000 vakadonha. Ore pa 1,000 si zvavainazvo zvakakwanisa kuti 1,000 idonha. Zvavanazvo pano firiji yakasara nayo. Ifiriji ndemari. Firiji ndeyogasi. Ndati ndemari. 750. 750. Yakura sekwe. Inda 750. Nayo ndizo. Price yake kusazoziya but iri kuma 120 liters. All right, it's okay. All right. You take notes. 2. 15 kgs. Nta mari. $8. 8. 750 Plus chi? 8. Pano marata 6 yanga iri pasheti. Amarata ndemari. Marata tikati mari $10 rada. Marudzi iwayo. Iron sheets. Akapendwa asina. Yanga isina. Hakuna rata rinoita $10 risinopendwa. Tanga urambire izvozvo. Ona kuti muri kungodzokodza chinhuhwani azvotika munopedza. Mimi mkamanya. Muruita. Muri kuita mudzokodza chinhuhwani kachiri kungozoti bho apa. Amai. Tokutsenga. Alright. Tikapusheresa tikubvunza. Muchapiwa nguva yenyu yekujembera kana akunyeperai. Munotowana nguva yenyu yekunyepawo futi. Alright. Andi chimwe chacho. Marata ndo ati 6. Marata 6. Akareba sei ma12 ma6 ma4. Wati $10. Maprice yaine yanongosiyana. Ayo alright. Yanongosiyana. Wati iwewe watenga $10. Zvonda nongo wakatenga choke. Alright, chimwe chacho. Vakasipano kebhini yakasara. Chi? Kebhini yavakatora vachigara nouya Kebhini inoita mari. Vanhu Iwewe kantu wakaita machiwanza. Twapedza nyaya. Kebhini tatikapanokurutanga rakatinaro mandazotenga. Inzwai, totaura nekebhini 1 yawataura yacho imari. Arikuita mari. Ndakatenga $10. Alright. Ane mari kuzvimangani? Yanga $1. Okay. Chimwe chacho. Hembe dzangu ndidzikasara vasati vandipa hembe dzangu. Aiwa dzipo pamari timbvuna zvemari. Alright. Ora hembe dzenyu dzakasara dzota mari. Hembe dzako dzawakasara wangadzisara vachidzipeka. Ayo, kana vachigona ngavati udzota mari. Pozvipangula dzinoita mari iyoyo ipapo. Ayo itaizvo tati hembe dzamakasiya kuna amai avo kufunga kwenyu dzingaite mari. Itaishoka baba ndibhuya zvo zvemakweshenje ari kuimbireni kuti tatatata nditi mungotudza kuti 2,000 awo munopfeka zvodhura kani. Plus hembe dzacho mudobva mavapa here kana kuti ngadziuye hadzo. Aiwa inyaya yekuti pandaiti kuti hembe dzangu ngadziuye hadzina kubvira zaita. Apo mwana udziwe nani? Mwana udziwe nani? Naamai. Pandaiti hembe dzangu. Apa wewe nadzo kupi? Ndinoona kuti dziwe nani? Aiwa baba vanenge kusangana kuti. Alright. Imimi pamakaisiya hembe. Vakakuti uyai nadzo here mukasangana parodi kana makaenda nadzo. Aiwa inyaya yekuti ini ndikapindura andiyana kaenda nehembe. Andiyana kaenda nehembe. Apa zvizaita 990.
Alright, zvikwe zvacho mari yenyu asati yakwana. Aiwa hazvo mari ndizvozvo chete. Saka amubviseka 1000. Alright, zvinhu zvamataura zvakwana 1000. Zvinhu zvamataura zvakwana 1000. Handisitengwa kundokuweka asi. Aiwa kakwezvi imi muda kuwekerawo muri makazviita. Aiwa inyaya yekuzvura. Alright, good. Amai, zvinhu zvitaurwa zvemulazvo. Pazvinhu zviri kutaurwa, firiji haisisipo, ndakambotaura ndakaitengesa. Good. 1. Makaitengesa asi iri yenyu maisanda. Firiji yanga isiri yangu iri naye. Firiji yakanga iri yake. Ndopayitengeswa nemi. Jini ndo pandaitengesa. Makaitengesa mari. Ndakaitengesa $200 nchida. Good. Makatidai so, alright. Kwa zvimwe zvacho apa tataura nyaya yefiriji. Yabva. Zvimwe zvacho. Kebhini harisiri rake pamurume. Hembe dzaari kutaura iyi. Hembe atinose panapa. Haya. Hanga ikozokisai. Somatirauzi sibomirai. Sina kudzoka pazvinhu zvine basa. Marata. Haya. Daire marata. Marata. Zvakaitika ndizvo. Dai murume uyu akasungwa chibva kumaundarini. Pandanga ndakafaini $50. Kuningi kupolisi. Asimba. Ndakafaini $50. Akakaindi mota yake isina zvakakwana. Ndakabhadharira faini $50. Ndakatoenda kubasa mangwana acho kuseni kuti takarara kupolisi. Vandamukira unotora mari kubasa $50. Ndatora $50. Ane mabhani ake aide akadona. Of which akatomboputsa zvemabhani pake ati 2. Akadona akatondopa paine marata anga akasakaraya. Atoti since pa $50 yako yeye tazoenda kumusha kwekwe. Chiwo marata zvoiti uda kuisa shedi yekantini. Mukatambira zvinyu. Zveshuwa ndakamatambira but ndaiti zvikuenderana pamari yangu $50 yandamubira ndamubhadhara because akatobvisa $50 yake. Pa kebhini. Kebhini ndeyangu. Nditori nemawitness. Even landlord wangu inini anokupura kuti aimupa mari aibhadhara mari irenda ndini yake. Kana kuti landlord wacho aripo. Alright. Alright, kebhini tabvisha. Yenza isiyenyu anditi. Kebhini andikutaura isiye kutanga iri kutaura yakataura naye ndimire ikatona. Amakebhini mangana? 2. 2. Imi pa 2 mumi enyu mangana? 1. 1 yacho ne. Kome ama enyu mangana? Changamira. Kebhini yangu inini i1. Ndo yacho yandichipa. Murume uyu akandindisha ndokumbira kutsanangurani yangu ndakadzingwa kudharweni muna September. Ndine pamuviri pane 4 months. Ndisina chikafu ndichipuwa $10 yebhari of which $10 ndinda ndatombomukweretesa kuti awedzera. Ndabva kumondera kuini ndadzoka kuno. Ndobva ndatanga. Tandira timbotsanangura mwana tamekuru. Kuti achowadisi kuti aneta nenyaya idzi. Tikubvunza kuti kebhini sei uyu ari kuti 1 imwe zviri chimbuti 1. Akazoya mwana ane 5 months murume uyu andisiya nhungu ine 4 months. Ndaiti ndikamufonera ndizota ndaurora vamwe vakadzi ari kuchita zvaraiti. Atisitaure izvo zvangu. Uyu ari kuti mamune makebhini 2 handiti. Uyu muri kuti 1. Ndopangotsanangura kuti hatina 2 tine 1. Nyaya yakaitika kuti akatoitenga akaitengesa. Ndopa ndikuda kuti kebhini yacho akatitengesa chete. Chakanyarira changamire vachikubvunza. Nyaya isitangani. Makabuda panze apa zvinoita vanhu kutsanangura kunosiyana. Takatonga nyaya yenyu. Makabuda panze apa mani musininganzwisisane ndariseri kuzviziva komana. Changamira kwazvo. Zvakamira sei? Pozi pangula ve. Zvinoda mari iyo ipapo. Ayo itaiso. Tati hembe dzamakasiya kuna amai avo. Kufunga kwenyu dzingaite mari. Itaisoka baba. Ndikuya zvoziva makwakashinjira ari kuimbrain kuti tatatata nditi. Mungotudza kuti 2000. Awo munopfeka zvodhura kani. Plus hembe dzacho kudobva mavapa here kana kuti ngadziwe yadzo. Aiwa inyaya yekuti pandaiti kuti hembe dzamungadziwe hadzina kubvira zaita. Apo mwana udziwe nani? Mwana udziwe nani? Naamai. Apa wewe unazo kupi? Ndio kuti dziwe nani? Baba kusangana Alright. Imimi pamakaisiya hembe.
vakakuti uyai nadzo here mukasangana parodi kana makaenda nadzo ayo inyaya yekuti Anjana kaenda nehembe. Anjana kaenda nehembe. apa zvinhu zvaita 990 zvimwe zvacho mari yenyu asati yakwana aiwa zvomari ndizvozvo chete saka amubviseka 1000 right zvinhu zvamataura zvakwana 1000 zvinhu zvamataura zvakwana 1000 aiwa kakwezvi imi muda kuwekerawo muri makazviita aiwa inyaya yekutondura alright good amai zvinhu zvekutaurwa zvemulazvo pazvinhu zviri kutaurwa firiji haisisipo ndakambotaura ndakaitengesa good 1 makaitengesa asi iri yenyu maisandi firiji yanga isiri yangu iri nayo firiji yakanga iri yake ndopayitengeswa nemi jini ndopandaiitengesa makaitengesa mari ndakaitengesa $200 nichida good matidai so alright ko zvimwe zvacho apa tataura nyaya yefiriji yabva zvimwe zvacho kebhini harisi rake pamurumowe hembe dzaari kutaura hembe hatinose akaiva dzokusai zvematirauzi sibomirai tisina kudzoka pazvinhu zvine basa marata dai marata zvakaitika ndezvekuti dai murume uyu akasungwa chibva kumaundarini vananga ndarafaindi $50 kuningirikini kupolisi ndarafaindi $50 akamaindi mota yake isina zvakakwana ndakubhadharira faindi $50 ndakatoenda kubasa mangwana acho kuseni kuti takararira kupolisi vandamukira unotora mari kubasa $50 ndatora $50 ane mabhani ake aide akadona of which anga akatomboputsazve mabhani pake ati 2 akadona akatondopa paine marata anga akatsakaraya atoti since pa $50 yako yeye tazoenda kumusha kwekwe chiwo marata zvaiti uda kuisa shedi yekantini zveshuwa ndakamatambira but ndaiti zvikuenderana pamari yangu $50 yandamubire ndamubhadhara because akatodzosa $50 ko pa kebhini ndeyangu nditori nemawitness even landlord wangu inini anokupura kuti aimupa mari aibhadhara mari yerenda ndini yake uye kana kuti landlord wacho aripo alright kebhini tabvisha yenza isi yenyu anditi kebhini yandikutaura isi yekutanga iri kutaura naendimire amakebhini mangana itu imi pa 2 mimi enyu mangani 1 yacho kweme ama yenyu mangani changamira kebhini yangu inini i1 ndo yacho yandichipa murume uyu akanditondokumbira kutsanangura nyaya yangu ndakadzingwa kudharweni muna September ndine pamuviri pane 4 months ndisina chikafu ndichipuwa $10 yebhaka of which $10 ndinda ndatombomukweretesa kuti ndabva kumondharweni ndadzoka kuno ndobva ndandinotimbotsanangura mwana tameguru kuti achowadisusa aneta nenyaya idzi tiri kubvunza kuti kebhini sei uyu ari kuti 1 imwe zviri chimbuti 1 yacho akazoya mwana ane 5 months murume uyu andisiya nhungu ine 4 months ndaiti ndikamufonera ndizota ndaurora vamwe vakadzi ari kuchinja dzaraatitaura izvo zvangu amaiguru uyu ari kuti mamune makebhini 200 uyu muri kuti 1 ndopangotsanangurai kuti hatina 2 tine 1 nyaya yakaitika kuti akatoitenga akaitengesa ndopatuda kuti kebhini yacho akatitengesa chete chakana chakanyarira changamire vachikubvunza nyaya yenyaya yekutanga makabuda panze apa zvinoita vanhu kutsanangura kunosiyana takatonga nyaya yenyu makabuda panze apa musininganzwisisane dareseri kuzviziva komana changamira zvakamira sei paanoti uyu ndakabvumirwa kuti ndegeiatikomba kuti pandinova panga pane boyfriend inova iri yangu kugara naye yakuroora iyi musataure nyarara iyi histori yenyu isinayo yamunayo mabuda panze apa makabutswa makakodzoka panze mari yenyu yakasvika mashaya mombe 1.2 zvinhu zvese munoziva kutsanangura chinosiyana mumwe munhu akarohwa nahanhu anotaura tusiritu mukomana uyo akabuda panze vakaenda panze apo vakadzoka mari yese akazvabvunzwa zvisina changamirezvo zvakabvunzwa pokutanga mari
yakataurwa yakapotwa isa yakaiswa yakanzi 1.2 baba vakatsidza chiti pandenge ndakohwa fodya ndiri kunyepere pandichakohwa fodya mari yangu ndinoiwana nokurima pandinozokohwa fodya ndopandichavapa muchinzifirija pakatengesa yanga iri yemukanzaka yomukadzi mnaka tichitokuponesai kuti unotengesa zvinhu zvomunhaka kwamunozwa vana here asi nyaya isai makuikutira kunouza nokuti makugara nechikomba chii chakabva chakakurova taurai mambo chokwadi bamai tisati ndi vakadzi vari kukanganisa nyika iyi amai avaitsotsi pachangamira mai vakona mari inodiwa yanaka Andai muno mutakawanda tine madzimai makuru vechidiki ana baba vakuru vechidiki ndofunga nyaya vari kuiona nyaya itaisa kudare kwamuri mumwe nemumwe ngaaburitse muono wake ana baba taurai chinzwe mufundisi pamusoro imoyo ini ndinofunga kuti vana vakunyatsovezerana uyu mari yaari kuti ndoyaanayo ngaabhadhara nekuti uyu ari kuti akatengesa firiji akazoti mari iyo chochiti yainyura but 1.2 ine uyu ngaabhadhara natenda vamwe amai pamusoro echangamiri ndozobvunzwa amai vakuti basa ravainyanoshanda vaingopa mune mari nderei pindurai hangi maita basa rei ndaita zvekubisika sadza ndine chishabhini hangi vaibika sadza nekutengesa doro vamwe ande mukuenda mberi munhu ngaaburitse muono wake pamaonero ari kuita taurai pavaimikasadza vachitengesa vari pashabhini apa vanga vasingagare veseri vanhu hangi mamusingagara miseri kuti kwete taisagara tese takazitanga kugara tese yato program zvekuti taitakuda unorima ndopakati ainyimusha kwangu kumba havana mudzimai ndobva ndatoenda kuzvisha kubva ndaona kusina mudzimai bva ndatoti asaka mereji inobuda apa ndobva ndakamaita yakazorama mavarasini ndopaaone bhizinesi rako ukarima unotoazvinzwanyaya mindiro yanzviki andembe vamwe mindiro yendainzwa ndaona zvokuti amai vakumhanya nyaya yakanga zvichiwekwa penya yanga yatonoita sei yanga yakunopera zvokuti dai vanga vadzikama mama akutopiwa mugove zvino kumhanya ndozvezvo ndinonorohwa naana vamwe ndaona vai amai inini hatisi kunyatsonzwisisa mambo kuti mai ava vaiita sekubatsira here vachipa baba vasati vakudanana kana kuti vaidanana murume achigara kwake wachigara kwavo hakupanana ma2000 chakuti isusu mari yangu zvakaita ini ndaita bhizinesi rangu tazororairai muri kunzi taurai kuti pamakapa mari muri munhu manga makudanana here ini ndo zvamabvunza ndizvo taidanana but ini ndaigara kubasa kusaimona iye achiita zvekurima nguva yezhinja nefodya aite mukana wekuti aiwa mubvunzo wanga wachidiwa wapera kudhara mazvinzwai paazotengesa manje abva kumimba haachada kudzorera mari yasinecho zvazvakaita inyaya kuti vanhu havasi kutsanangura nyaya yavo uyu atobvuma uyu akatobvuma mari yaari ngobvuma nhasi but anchitoweka zvaari kutaura izvi zvangodzoka pa1.2 asi nyaya yaana uyu ndeyekuiklema yaitaura kuti asi uyu anga ane chikomba yekuti yakufanira kuita chikomba yakamira yega yechikomba ndofunga maybe ada kuti zvaachapiwa nechikomba ndozvongoita zvokabva ndizvozvo era ndizvokuva muti inini handisi kuti chikomba ndichanida kuti ndibhadhara asi nyaya iri munhu yokuti mukadzi iro pakuiso dai inini ndaimutadzira dai akandiudza kuti aiwaiwa ndichakuda asi ko kundiwisira kwaindiita inini dai ndakaurayiwa inini
aizozwana kuti zvaakutaura. Aiwa chinzwa mwanakomana wakadzoka woti 1.2 yataurwa ndo yandichapa kana ndakohwa. Handiti penyaya yekuti ipere. Mumashure macho urikusenza uchikuti usati wakohwa. Ndopa ukaona kuti ndakubuda guma zvangu kudai 1.2 ndakuibhadhara asi vakuru vavaye ndo vatora nzvimbo yako. Iwewe wakada wakangwara mupe 1.2 ozodzogoti zvezvamaindirambidza kuti nditaure zve ndokawainayo wochiwana kutorwa ndozvaunganita nekuti nyenyu tingarambe ava amai ava vakatoutaza kuti vari kugara nevanhu vakakurova vaitova kufusa kuti ubve mumba imomo haumbo vagona ava vagone kona muna ndingati njomwe munhukadzi apa otengesa saka kuibhadhara 1.2 yega dariro kwamasengurongoza kuti rega ndibhadhare ndabhadhara wadzoka ugara pasi changamire chandakabhadharira mari ino ndakabvuma pokutanga asi munhu uye akaindirwisa ndaida kutaura nditinyidzwa uye ndiye wavainaye ezvachanosvonoti imbobva amai akangwara wakatamba vaida zvinhu zvako chete ndisina humbo chakuzokuziva zvitikuita se nokuti vanhu vese aita zvina humbo kutinyaingausiku handiti ezvozvo ndano humbo handiti kuti nyika yezimbabwe izvezviita se aiwa wakutotenderewa kana iwo ari kuti yoda yako zita sei haudzibatani changamire wabuda tarisa chiso chamaya mona uchokora kwavari kuita kuti itsotse kupedzesera riri pfungwa dzangu kurimwana ndedzekuti dare rinokupa pfungwa soreka uzishandisa wega iwo uri kubvuma kuti ne 1.2 chikwereti handiti ndizvo zvandika asi une nyaya yako yekuti vanhu vakakurova ndo vari kugara namai ndiye ari murume wamai handiti saka ikesi yekuti avo tingovatora ingori kesi yayo yakangozvimirira isiri izvi inozongotaurwa panapa musati kutotaura kesi iyoyoyo hatitaure izvi yatikutaura inini handiti kuti nditirambe kutaura zvandikuita kuti ndizodzoka kuti mudare nenyaya ika inyaya yekuramba ndichinoita ndichitobirwa vanhu vakatonditorera zvinhu noumbaro nini apa vanoramba kuti vachitotiita bhiza rokuti vatodii kuti rokutovashandira ibobhisa uone kuti kuumbaro wavo ipapa so vakaitwa vakatiza nemapurisa pandikandisana navo mapurisa yacho odhi yacho navanayo zvokuti ipapa ndichitobva kuno ndofanira kutovazivisa zvipachi odhi yacho kana vachitotsvaga vototsvaga vachitoita zvitoenda mberi iwe zvakabvuma mudare ndizvo chimboita ubhadhari ramangwana rakoachiakuita avavava resi yavo inotoa nomhosva kudhara nayambuya timbobvunza ndiye here murume akamurova wamurugari naye murume akamurova ndiye wamurugari naye aiwa mari yacho munotenderera sei tangobvunza kuti murume akamurova oro ari kunzi akamurova ndiye here wamurugari naye wataburitsa evidence muchaburitsa umbowo painenge yakuzopinda mukota kana yapo mati umbowo mana wemimi abatitaure yemari peni ndati umbowo wamuri kutaura imimi kuti maanawo umbowo wekuti akakurovai ndiarugara namwe ava ndimunawo saka uchauya eneyo vabvuma kuti ndakakuona warohwa bhatye rakabvaruka varikuzviziva saka iyi mari inouya rini mire iwe taura zvei mari inouya rini 1.2 yamakuwanikasei ndo zvati kutaura kuti vakuru munogona kuvaudza nhasi kuti mangwana mari iyi unotarisira kuti inouya rini tokupai zuva isusu tokupai zuva tokupai zuva alright kuiwana kuiwana kana kusaiwana bandinga musi wa18 moya nemari munofana kuuya pano yamari kuona wei
Anditi kuti zvisanetse unofanira kungopinda musi wa18 uyu. Ubva wamangariwa. Zuva randingarohwa inini. Ariwa kudzokera kumashure. Ariwa kudzokera kumashure. Kudzokera kumashure. Wakudzokera Zvinopera zvese zvatinoona. Iwewe uchamhanga umira ivi. Tichaura taitaurwa. Azoti kutariswa kubatsira. Ngona kuya kwandikaita mudare kwandaita mudare muno. Tandichira kupedza nyaya asi ndikatomhanga ndikatobhadhara mari yodare kutaura kwatinoita kuno. Ndobhadhara mari yodare. Anditi yokuti pandikauya neodhiri pasekretary wakodhiri vakandita nyaya kuya kuda kuti ndapimwa kuti zviite sei zvobude pachena zvavakataura kuti ndosaka ndikati kuti akomana mhaisai munhu zvese zviri pachena. Alright. Tazvinzwa zvamuri kutaura kuti neodhiri yemusi wa18 navanhu vakakurova yati vanhu vachimwaya nawo here kudare. Ndikatonyoresa kumasekretary havana kuuya. Vari muno here mudare vana? Havamwe. Ndosaka tatika musi wa18 vanobva vauya kavana vanyaya yotaura. vanenge vakodhwa futi kuti vaite. Vanenge vapo. Musungwa wamai avo. pamusoro pemari yavo. Iwo ungaonerapo futi nyaya naamai avo. Pamusoro pechikomba saurikupomerwa chakakurova nditi. Saka usasanganise nyaya iripo nhasi uno ndeye 1.2 yakufanira kubhadhara. Inofanira kuti wajajimenti yotombo yopera yopinda yapo. Mazvibata. Saka tinodzoka iwe uri wafunga zvakanaka. zvandikuziva maizvo zvokuti ipapa ndandikabvisa mari yodare. Ndo pandiri kuti nyaya yako inongopinda musi wa18. Iyo yaukabvisa. Yaseparate yevakomana wauri kuti murume ari kugara neava nananixo musi wa18 wowo. Aiwa zvinakuiva hazvinomboiva nokuti vanhu ngavo kana kuti yatenda tokuti muiti Unokuya nechidimbu chamai. Cheketa umbo. Vasungu amai, mainzi amababa.